Nyala. Bufundisi makadiko. Hai, suti notambura asi hatine inazvo. Uye tiri nani pana vamwe. Titente nai. Muchiona ndafona kudai mufundisi. Mufaro wacho unoita sewaita mushoma. Nenyaya yakabuda musarudzo iyi. Ndega inditi handizivi kriteria yamakashandisa pakushara maleaders kuti ini ndakasara sei. Nozaizvo zvikakuvata handisi kudzipfodora ndikangofunga kuti ndakasara sei ka. Hana yangu inoita kurovera mukamwa chaiko ndichizvibvunza kuti ko ibhora ripi iroro munoziva. Mufundisi, mungaisa maibhuradhi pachigaro muchisiyaini. Maibhuradhi zvokwadi muroja wangu wandogara naye momuisa pachigaro muchindisiya. No, handisi kumuzvidza zvangu asi ndiri kungoti nendimi dzangu dziya dzina macompartments dziya dzinoita namasabhufa namatwitter zvokwadi. Mondisiya muchiisa maibhuradhi unoti rerere mukereke kusvika ipere. Musi wavane vatori papiki mweya muchena ari concentrated pavari vachiti rebebesha kusvika svondo ipere. Mondi hazvisi entirely. Chigaro chavanacho nelevhel ravo mufundisa handina kuzviona zvakanaka. Uye muroja wangu, did you also consider kuti zvinokanganisa magarira atakaita? Kutaura kunojuta hachatoiti. Handisi kukuzvidzai mufundisi, musandikota wrong. Aiwa mufundisi, kana motodaro ini makutondihwisa hashashi. My brother wakauya zuro uno ndindakamuisa kuchechi ikoko. Imi mopa chigaro muchisiyaini, uye rangarira. Mirai my way mufundisi musada kundimurudza hasha dzangu makanga mwauti akabva nechechi ikupimi. Machira akatanga kuita dheko makanga mwauti akabva mbamanimi. Mufundisi chiregai kudaro zvemi. Taivapo isu paya kereke ichangotanga chikomana chatinochochonzaniko ichi. Chisingagoni kana kumakayanisa madhiramu chiri kumberi kuya taingovapo. Uyu keyboard chiri kuitwa magumfemfe aya zvokwadi taingovapo isu presence yacho ichiwa. Tisu takatanga isu nayo kereke iya zvokwadi monyurura muroja wangu kumuita munhingirikini muleadership kumuisa muleadership ini muchinditsvaira mufundisi ibhora ripi iroro. I otherwise I feel very attacked ini. Mandatakazvi. Ini ndinoona sokuti pakatoitika era of original entry chaiyo. Hamungandisii muchisa muroja wangu mufundisi. Ini ndine muzivi imi mufundisi, pane last week yandakatoburitsa mwana wavo dhimoni. Rakanetsa pano rikati handiye ndindoda yogati, rikati ndoda kefalosi. Tikatambudzika pano tikashupika nokuriburitsa dhimoni iroro. Riya ramusina kuburitsa zvepaya muchaziva riya riya. Rakaonetsa riya rikauya ku rakadzoka futi tikarinhingirikina. Ndo munhu wamoda kuisa pachigaro nemwana une dhimoni rarura. Mufundisi kana musadaro handiti. Aiwa rearrange iti. Zvozvino kuna kusonga nemunyengetero wangu. Very much disappointed. Munondiisa mudepression kuita muroja wangu. Nyalo.